Zvakaoma baba. Kana baba vari kunyatsondinzwisa tsitsi. Baba. Muchavanzwa. Oh. Shame. Hello guys, hi, how are you guys? Uyai guys, tine nyaya, uyai guys, tine nyaya, toda kukurumidza kupedza, topinda mune imwe nyaya, time chikurumidza kuuya guys. Toda kupedza, nasi ndinemi panapa. Saka itai mchiti o. Itai mchiti o. Right guys, mburi say guys, hello Tsitsi, hi Fau, Sharon, Maita Disqua, Susan, Jerita, how are you guys? Murisei say Mascara say guys, Joyce Kaoza, Murisei say Molin, Judy say guys, it's time to share live. Where's my Paida, how are you? My Paidas? Judy say my Paida team, Tegai team UK. Yes, my Evazans, Majaira UK. Yeah, tukuna Jaira. Tukuna Jaira wangu. Tukuna Jaira. Tegai we guys, mtege team UK, team dango tichidari cap. Tibve apa tidariki tipinde mune dzimwe nasi tiri pano tine nyaya dzatinadzo panapa saka itai muti wangu tatirega titanga nzisitoda zvemvenge neguwa sera uyo uri kudai kupisa but tisataure mazita hapana kana gwara ndotomboziva iguwa rani hapana kana gwara ndotomboziva ini nditoriwo zvangu mudarkness and anyway makuwaunga mapedza here aunga mapedza inotedza kuti life yako chikuzoita nenyaya zvinhu zvina nebasa rese zvemakuwa avanhu asinde inewe uchitadza kutoita life yako ukatogadzira life yako nokuti zvemakuwa zvacho ukadaizozvidzikisa deep sapfungwa chako hazvina zvazvinombotipa zviya kana zvatinowana pazviri ende munhu amborigi kuchinja life yake nokuti paitwa guwa muziva saka but anyway enjoy your guwa wangu hanzi mimi unondibata kuseri hanzi uda mafuta please ndibate kuseri mimi ndibate kuwhatsapp namba yangu iripo apa namba yangu iripo bullet the ambassador kuri seko kukapa nasi patience precious how are you zviri say Shamila how are you Ru, how are you? Guys, I hope you are okay. Anditika, I hope you are okay. You're okay, all of you guys. Anzi, please follow me. Follow you to way. Nice business with the shezi. Follow you to way. Convenience mtema jiri say. Convenience to way. To following you to way na business with utanezwe. Satawi. Utanezwe. Ta wana kumbe follow me woshika kuchaito hapana. 2 weeks dololo chaposto hapana kana kuti follow me wona nyaya dzavanhu makuwa ndiri kutiza ndo waona akazara zveikoko kushe kuti saka ndiri kumboita nezveiko hesikani memo zviri sei memo kwanzi nda kuda kuvhura ghost kutuka vanhu kwacho ndanyanya these days at least mchembereleni gweru 054 ukuzvionera wega nditi mungu haudzi kunozvionera wega kuti I'm becoming too much and this is not right unozvionera wega hapo at least unozaona ndikuita nonsense unozvionera wega haudziwi nemunhu right guys ndauya panapa timbotaura guys andika ndiri kuda your honest opinion andika yenyu I want your honest opinion. Toda kudarika chikami chitobva taenda kumberi nokuti chikami chakamirigwa chandiri kuda kuita apa right now nevaridzi vacho handitika muri kuziva kuti muna July Zimfest UK kune function yenyu inonzi Zimfest yamunounganawo semaZimbabweans handiti munenge magara makambovharigwa muchando paya anoenda kufunction kwakadai seko zvinezvi kunodi hesifochu zvinonetsa handitika saka munenge makavharigwa saka inenge iri summer ndopa munenge muchienda Zimfest hamuudzwi nezvayo ifunction yamunoziva but ini ndauya ndakamirira veZimfest nhasi ndakamirira veZimfest ndiri team yeZimfest ndanzi ndiuye nezvichemo kuvanhu handitika ndizotora zvichemo kuvanhu saka ndoda kuvhurira team UK vakamboenda kuZimfest mukasafara nezvamakaona kuZimfest handitika
anything chamakaenda, be it last year, be it last of last year. No, ndosaka ndauya mahalo kuti mutaure zvichemo because ivo varipo andika vanenge vakatarisa feedback vari kuida because they want to try and improve. Kudarika makore esa vanga vachita. They are I so love them because at least they have room for improvement. They open room for improvement kuti vanhu uyai nezvichemo zvenyu titaurani tionesane tinzwe kuti ndepa pamuchiri pamusiri kufara napo. Saka whether wakaenda last of last year kana kuti gore rapera museriro ukagunun'una kuti pakati kuZimfest ina ndakufara nazvo dei vanga vadai pakati dei vanga zvichemo zvamunazvo ndo zvandafambira palife ino yekutanga ndo zvandafambira zvichemo izvi handitika. Saka ndoda kuti mufone handitika and give us zvichemo handitika pamuri kuda kuti vaimprove musanyare handitika musadyire bhonzo kunyara handiti musadyire bhonzo kunyara imimi budai pachena mutaure zvamunofungidzira zvimoda kuti zviimproviwe zvamunoona kuti hamusi kufara nazvo ivo vanenge vachiona hanzi dirty toilets. Yes Martina, that's why we are here my sister, that's why we are here. Pin the comment, pin the link the admin, right? The link in the comment section iro rakapinda pa comment section handitika take that link team UK if you want to buy your tickets handitika link ndakupai. You don't have to go and buy your tickets pagede. And gara wakatenga ticket rako iko zvino because achakachipa. You use the code SIS MELLY achakachipa. And ndizivire stuff. Ndisene kapoto yangu. Achakachipa and then kana ukazoda kutenga pagede. Anditika ndimbo muta ushu. Ndimbo suspender pa live ino. Hauishita zvamwe ma life evamwe tichiri pana tiri pa life yedu pano ungoenda ku life wauda kuzoenda kuko kwakangonyarara hanimona. Saka ndochi ndiri kuda kuti muite link iro rakapinwa unongono pressa link iro rinokuendesa kune ma tickets. Secure your tickets now handika then wochengeta code yako mufoni. July yakasvika ticket wakatenga paachakwira ndimoza panotanga April May anenge achito April achakwira oenda pane price May okwira pane price panoti June na July amuchakwanisa kumatenga matiketi aya anenge ne price pamusoro. Hanzi vanoteerera here vanhu vacho ndo vandituma mandi. Saka na vari vandituma zvinoreva kuti hanzi vaishe mukunetesa handei maishe tukwenda tesa handei kana vari vandituma zvinoreva kuti vari kuda room for improvement vanoda kuimprove handika hanzi mese ini tinenge nditori host ikoko. I am one of the hosts. Hey gorarino dai guru ndinenge ndiri mahost kuZimfest guys ndinenge ndiri host kuZimfest ndokwa ndinenge ndiri host ikoko kweikoko. Saka maisheu takaenda handei ndinenge ndiri host kwakanyabhala ndiri host auchandiona uchandiona ndiriko ndichimirizika ndichaseke mweya wechina ndiriko ndichimirizika ndiriko. Hanzi can't wait to see you. Yes pretty young I'm going to be there. You see me andika ini ndiri munhu wevanhu. You see me come yati mutizivane yati hagane yati mbofana ndinenge nditori host andika hanzi small space ngavati yes I'm going to open online mutaure zvichemo zvenyu andika kuitira kuti zvikurumidze kubatikana kuti vamwe vanogona kuzodza kuverenga comment section comment by comment. Saka mukafona vanokurumidza kunzwa zvichemo zvenyu. Ndisirewo kanhamba guys ndipine nhamba admin apine nhamba admin ndokumbirawo ndisirewo nhamba. Hanzi low Zimfest is overrated though. I don't know Tari what you mean by overrated kana kuti uno kuchexplain chi I don't know, but what I've seen in the one time ndakaenda ku Zimfest last year it was a massive event, right? Considering kuti people are always indoors and then ndipo panoungana ma artists akakura ka one and vana ndipo vanobudawo nevabereki vavo handona vachitawo zvavo vari kuside revana handimaona vana vanenge vane mapiano avo. I don't know if you have you do have another function yakafanana naiyoyo. I don't know kana mune function yakafanana naiyoyo muno, but Zimfest ndo yandakaona inini vana vari kwavo mapiano waya mwana hautomuoni mwana ari mumapiano unozongomutsvaga kana wakuda kuenda kumba kuti ko mwana wangu aripi ari kai meguri ngozobika chingodzimai ngozopesa dzimai kana nduku ndati mugare pasi munenjoy life ansoda kuti mubike handizopedza zvamutombeya ngodzimai
Handimaona. Hans last year Sunday was absolutely amazing, best of both days. Wow, really? I went on Saturday. Sunday ndinakwanisa kuenda because Sunday takata kudzokera. Remember tatiri ku Liverpool. Takanga taenda tise mhuri. Saka takata kudzokera Sunday tinazokwanisa kuimirira. But this week, this year, I think ndichange ndiripo Saturday nesati. Handimaona. Saturday and Sunday. Number to call yakapiniwa iyo. Number yakapiniwa guys. Saka fonai and tell us what you want to see this year. Zvamaka mtuenda kumashure kwesoko zvisipo zvamuri kushuvirawo tokumbira kuti mufone fonai please and tell us zvamshishuwo zvenyu. I think kwaiko zvino imboita unpin the link vambotanga vafona then kana vapedza kufona wotodzosera zvako link. Thank you admin. Handimaona. So fonai tinzwe. Sorry zvenyu vana admin vari kuna na Germany kupi asi munouya pa Germany padhuze apa. Vakaletu itai mchibhururuka ndakahotwa kune chindege chimwe so chine masise ebhazi so anenge bhazi chinenge chifly SA chiya kwai chinomboita 15 pounds ukachiona chakachipa chichita 15 pounds saka unotopinda muno padhuze saka ungochitevera cheshe chale tumboya kuno kuti kuone. I went there and before it wasn't that great, the stores are not that varied, my prices are expensive. Tari call in, the number is there. Munungata or Sunday was this. Kamatina, Sunday this day. Tobaya pa Sunday this day. Wow. Tip at least wandipa tip saka tete connection on Sunday. Shakambira say, because Sunday yari kunyenye kutaugwa. Chi chakatika Sunday, chakasina kutika Saturday. What happened on Sunday that did not happen on Saturday? Chi. Fona guys number ziripo. Jesse Jiri say number ziripo. Fona guys and give us room for improvement. Andika kuti chaitika this year chamuda kuona ku Zimfest and pamwe ndi artist wamuda kuonawo ku Zimfest uyenzera titati kumbira kuti vativigirewo ninki ku Zimfest. You never know, maplans ari kuitwa saka savana wow anditika saka vanenge vari on Sundays better than Saturday. Okay, all right. Hans less crowd and VIP section was much better. Okay. Hi Murora, zviri sei Murora. Jessica Sivanda. Alright, let's get to hear from Markufona. Hello, Pachirongwa che Zimfest. Magadi. Did you write to Muriseiko? And I want to keep you guessing because which has there in the name. Aiwa inini number dzako ndinazo saka there's no need yekuti ndifone. Naye reganisa taure star rako reganingoti naye maikimi. Number dzako ndinazo ni number dzandinadzo iwe ndofunga ndosina indinadzo. Aiwa ndafunga kuti different number ndangota sako kupedza. Ndidzodzo. Anyway. Ndine yangu ndine a few points and I'd like to cover one. I'll get straight to the point. One in the toilet facilities. Okay. Can they be made to facilitate for vana as well? Because china inenge iriko kuma toilets kuya aimboiti inosonyanyisa. Okay, for vana and for kids kuti vapinde matoilets akadaro. Inosonyanyisa kuti unenge wakutoshaya kuti mungo unovaendesa kopi kuvana vachona because kunenge kuine uyanga usingaite. All right. Saka vanoti vatigadzirirawo matoilets ekuti vana vanokwanisa kudiwo kuenda unoshandisawo. All right. And then a little bit more of security because I mean what kanomboitwawo nemazuva especially varume kuti havambonzwisisi kuti vana adiki chaivo chavanogona kunge achitotsonya mwana kana 14-year-old tomuvhurira windo kumusonya saka kungosuggestawo kuti security yakati ombi. All right. And vana vekuno kwanenge ari mudiki asane zibhodhi. Vanodya otofunga kuti munhu mukuru. Ukatata unotoona kunge waona munhu mukuru. So and then time management pama-artist apa pekungogaga kana vachiridza ende nevaite zvinhu zvavo netime like vatange Zimfest yavo patime yavanenge vataura kuti vanotanga because usually vanozotanga like 2 hours later and uyo anozopedzisira manje wavanenge vachiti hachawani time yekuti tinyatsoridza. Plus ameno kuti zvinoitika when it comes to my cards because inini I've been 2 events dzinoya macards she's always late. Okay. And haazoridze kana even more than 20 minutes haaridze more than 20 anongoya oita kana 5 songs handiziye zvangu agreement yavanenge vaita but maybe patime management apa ngapaonekwewo
And then the last thing ndandoda kutaura maprices emastores avo they are a bit too expensive because vanoti tisapinde nechikafu tisapinde nemvura or any drink handiti but then kuti unotenga can redrink chaiyo unoona richiita kana £6 one can recoke saka apa unenge uine vana zvatoreva kuti you're forced to get it. Of course I understand why they do it because vanhu vachida business wise kuti havasimukirewo but then at the end of the day they should also think about us kuti wauya pamwe nevana kana for because izvinezvi vana zvavari kutoita ka they are so looking forward to Zimfest. Yes. Vazhinji vari kutotaura kuti toenda you know they can't wait event yekuti vatotarisira vanofarira zvekunyika kwedu so vakambotarisawo ipapo kuona kuti at least ngavaite maybe price part or something chiri affordable for munhu wese. Okay, kuti voseta maprizes ari fairwo kuti vari kutengesa vawanewo profit then kuvanhuwo voisa price range handiti vanhu vasadhurisirwe zvakanyanya kutiwo ava vaitewo profit since vaitawo mastores avo imomo ndo contribution yangu chete. Okay, wow. Thank you very much, Memo. And link rekutenga sorry kwa itataure mazita. Sorry. But ana Memo wakawanda anyway. Saka link rekutenga ndichakupa futi kuinbox wako you buy your tickets using that link. Andika. Ndakatotenga inini matickets. Oyo wakatotenga alright tipo. Asi iwo wondipira vamwe ava. Wondipira rimwe timu rangu irasata tenga matickets rimwe rese. Uri kuriziva nditi. Uri kuriziva. Iripo asata tenga matickets then send them the link vatenge matickets avo. Right. Sharp. Right. Regaiti mbotoramwe atika muri kuzvinzwira Zimfest you are listening vanhu vari kuya nezvichemo sekukumbira kwamaita these are the zvichemozi zvinenge zviripo mind you Zimfest manditi ndiuye kuzotora zvichemo kana vanhu vokomplaina zvavataura pana vasina kuzvita ndodzoka palive ndambokuudzai yanditi kuti ndinongomira kwose ndinodzoka palive kuti makati zvichemo zvakauya hatina kuzviona nokuti ini ndini mandisa ndokwamandisa ikoko maisa munhu ari rongo because ndinenge ndakamira pachokwadi. Alright, mina d vari kumbofona vataure tinzwe kuti vari kuchema nei. Alright, dry guessing link richapinwa manje apo tora link iroro save the link kana kuti ukaya WhatsApp ndinokupa link otenga nelink iroro notenga nelink iroro. Sorry, this person can't. Kumanga chifona one. She was calling now ndikuitena call yavo. Okay. Right. Kana paona umanda kufona tinzwewo kuti zvimwe zvichemo ndezvipi zviripo kune anyora munhingikiri anyora mu comment section achiti vanofunga kuti kumbira kubvumira kuti tiuye nemvura dzedu anditika hanzi dei vachingotiwo bring your own picnic food cause food yava inaki panonetsa ipapo handidi kubvumirana newe panonetsa because remember vanhu vanenge vaisa mastores avo vanenge vabhadhara mari dzavo saka they would want to recover. Saka this year guys guess what ndine stand yangu inini yandiri kutengesa chikafu me ndine stand yangu yanotengesa chikafu ikoko ndichazokupa izita rechikrestendi anditika moya kotenga food yepo yamuti hainaki tobika zvinhu zvokusouth Africa tobika kuno ngozi ndikuya nemakosi hobu hanimukona makosi muri kwa heroko isai malavu nemalikes makosi ndinekuya nemakosi angu saka tinenge chibika chikafu chedu chekuSA. Hello dear Zimfest. Hello. Hi, SIS MELLY, how are you? I'm good, and how are you? I'm alright, not bad. But I went to Zimfest last year. Okay. And it was amazing. I had a great time, enjoyed it totally. But my situation was I've got a son and he's autistic, and he cannot stay in one place for too long. Right. So when we got there, I was hoping that by the time we arrived, arrived there almost about 15 minutes past the time that they said that they were going to be opening the gate. Okay. And we had to wait in the queue for a very long time. Right. So That's a valid one. Yeah, That's so a you can valid imagine one. how he will be acting and he's not able to stay in one place for too long. That's a valid and you one. already start acting up. So that was already a problem. And then the second thing is when we got to the gate or when we got to the entrance, I had certain food for my boy and they wouldn't allow me to get in. They had to then call someone
someone else saying like, oh, is they allowed to get into these things with the types of foods? And these are children's like food, not adult food where they thought that I was bringing in food for myself. These were kids' food. So I was wondering, like, can they try and sort themselves out and give a leeway for people that have got kids that have disabled and stuff like that? That's all I'm asking for, really. Thank you very much. That one, let me advocate it for you, my sister, and the other parents who've got kids, because I've seen a lot of kids with autism, right? So they need to go out and have fun as well. Their parents also needs to go out and have fun. They cannot leave their kids at home. So that one, I found good to negotiate. That one, they have to do something about that, because I totally agree. Yes, no, I'll definitely speak to the management. That one, you and Chatotaura now, but just never more Zimfest management, please. This is a very, very, very important request. Vabereki vane vamwe vana vanenge vane autism. Vana vane autism, they don't just eat any food. Vane chikafu chavo chavanenge vachidya. Vari kutengesa vane mastores mukati. Antika avakwanisa kubika chikafu chavana ne autism because dzinenge dzakasiyana autism idzi. Saka zvaigona allow them vapinde nechikafu chevana vavo ndechevana vana vavo. 1 2 kuti vamire paqueue. Mwana ane autistic ari autistic akwanisa kumira panzvimbo 1 for a long time. Anenge achida kutomhanya kujamba kudii, the vana vari active vai hanimona. Saka kuti queue yakasvika uko omira paqueue tokumbira kuti muite paite line rekuti vana vakadaro, you can simply see kuti mwana ane special needs. Paite line revana vane special needs nevabereki vavo havachamiri pa line vosvika vachipinda. Handika saka chichemo chako ndikuchitaura pana asi ndichachitaurawo zvakare on one kuseri. Thank you, my sister, for bringing that one. Thank you. Thanks a lot. Have you bought your tickets already? I got a link from our WhatsApp group. Oh, yeah. Yes, you got a link here. You buy from there. Thank you, my sister. All right. Thank you. Okay, bye. Right. Guys, yes, this is a valid one. This is a valid one. It's very valid. Saka chikafu. Varikusa request will decline. All right. Saka chikafu team essay. Takaenda this year. Takauya nayo essay. Chikafu chedu che essay. Tinacho andika tinenge tichitobika tine stage. Saka tikubika tiriko anditika takaenda moda kuti tibike sipatlo here. Muri kudeiko moda sipatlo, muri kuda chakanaka here, muri kudeiko naye asikana we titi taurai zvamuri kuda tibike izvozvo. Right, muri seiko Mr. Smooth Martina rimo richaiswa manje pa-comment section. Right, ma-admin, can you please put link there zvakare? Martina nakona link, can you please pin on the link as well? Taurai zvenyu hanzvadzi muri sei? Sisi muri sei? Tiri right, muri sei? Kuri sei kwamuri? Kuno kuti ungodaro. Ndangoti ningoti very, very, very well done, and thank you very much for highlighting nyaya yeningigiri. Pane zvinhu zvakawanda zvinoda kuhighlighta. Ndaona ma-comments menyu mune munhu mungachi highlighta nyaya yekuti ma-toilets futi. Ekuti even vanhu ivava vanenge vaine autism ivava, they have to have a special queue. Yekuti vakauya vanenge vaine special kwekuti havanetsani vachienda nepane vamwe vanhu. So these are the some of the things zvinofana kuhighlight kwavanhu vasati pane time yakawanda staring before show isati yatanga. Saka at least I thank you very much for highlighting this. At least muri kutaura nevanhu vanouya kumashow, and at least tiri kupawo ma-promoters a very good time yekuti vakwanise kugadzirisa izvozvi. Saka chitanda ndakupai sisi. Ndakupai chitanda chavo. Vanhu zvavo vakataura, vanhu vanenge vachida kutaura zvavanenge vachida kutaura. I think the only way yatinokwanisa kuimprove the way music promotion yedu zvairi kuitwa is actually through the power of the voice yedu isisi mafans. Because in this one vacho vanobhadhara mari iyo, in this tinoita kuti vanhu vaite mari. So the more you talk people, the more you join my platforms ana SIS MELLY vachitaura, especially my reviews ekumashows aya. That is where your voice is. Isisi tinotaura zvese, hatitombotya kana. And we are there to actually improve a lot of things in our Zimbabwean music industry. So thank you very much, SIS MELLY. Okay, thank you.
hanzvadzi, thank you. Yeah. Tatumwa nemanagement kuti nditore zvichemo zvese zvevanhu vane zvichemo zvavo so that there is room for improvement this year. Asina ane pasina kumakore ese paasiri kufara napo. Saka pabuda vambotanga musati masvika, I think vauya vakataura issue dzematoilets idzodzi issue dzekuti vana, and I agree with them, vana cannot go kumatoilets anenge ane vanhu vakuru, and the security because madhara mamwe asinganyari ematumba aya anenge achichonya vana vane 14 years. Saka people vari kukumbira vabereki kuti vana nokuti vane nguva yavanoenda kuita free vari kumapiano kuya kuya, hanimaona vanodawo security kutarisa kuti vana vari safe ikoko, handimaona. Kune zvimwe futi sitakaendawo, kune zvimwe zvokuti general hygiene yechinhu chiya chinonzi matoilet issues aya anofana kunge paine munhu anenge ari designated kuenda Oh yes, I wanted to say that. Kuti how about they put munhu vanoda peace job, vanhu vachipinda achicleanwa every time, so zvinokoti matoilets kupi nekupi. Yeah. And also when you look kunzimi ma-females mumatoilets ema-females aya munenge muchifana kugara kana paine chijagi chema-sanitary towels, and it has to be a must. It's not something which you have to kuti vanhu vanosvika vanotsvaga. There has to be a must. Star party guys, star party mbomwa yaiwo masters, star party avhurigwa, star party kana masters tenderai mberi. Ndati ipapo futi pekunonzi masanitary towels haafani kuitwa. Pane zvigubhu zvokunoti kumatoilets kuya I know kuti vanhu vanoenda. Ndakaenda hangu yekuzimfest inini handina chandonyanya kucomplaina last year because they were just like some tinoti chiiko izvi cosmetic, but they were very good. That is the only show yakaita for 2 consecutive days, and 2 consecutive days, and they hit the nail on their head. My artists ese akauya on time to the T. Sound system was on time to the T. The arrangement and everything. Vana vamunoti hanzi vana vanotamba nemajumping castle nechija hai wakani. And it was actually mashows ndakaenda esa pana show. And that is the show yakaita perfect in 2 days, and I will be there. Wow. Thank you, Abdazi. Yeah. See you there. Thank you. Right. What's up? Hello, Paula. All right. That's okay. Hello, Akola. Hello, SIS MELLY. Yes, someone say Kola. That's a good point about the Zimfest. And it's nema positive, nema negative. Saka positive. The last one, positive, was there was entertainment from the time you walk in. Pane vibe, yakanakisa, and everyone was just in the vibe. But prolonged waiting, pama ticket, pakupinda paya. I don't know whether management inogona here kuisa munhu anenge achisupervisa whether it's VIP side or kumbombera uko, so that there's someone who is constantly checking kuti ndiani ari kuda kubatsirwa and stuff like that. That's the first bit. So that's the positive and the negative. Kuma VIP side uko, setup yavo vanoita kuti we would have paid a lot of money. Vanoisa kuside kumcheto uko, zvokuti you can't even see the stand. So the layout yavo inokuita kunge you don't feel the vibe of your money kuti ndaspenda mari yakawandisa ndiri VIP side. Unobvaiswa kuside kumcheto kwakusingaone chero music yacho. You have to walk all the way to just be around ningi padhuze nestage. So I don't know how they can do this paningi pa VIP side. Last year vanhu vese vanga vasina ma-VIP tickets vakangopedzisira vakupinda. Bhawa ravo is slow. That's another thing. Yeah. And it's very slow, and queue yacho nenge cheda kuno nekoko. Pachikafu zvese zvekubva kuno nekoko. Hapana kana zvehygiene zvemvura zveshe zvokuti at least let's have a tank where people can wash hands and go and eat. And it munongodya mutsvina imomo, at least let's promote that hygiene. Ndine hangu ne-OCD yangu. And then last but not least, my artist anouya on time. But what I realized, I'm Shona, but mandebele artist apana kana one inombokokwa. I haven't seen vana Sandra Ndebele varipo, vana Oldie, anonzani. They're there, Ndebele artists, but they are not being invited. So how is that a Zimbabwean festival, yet there is no Ndebele accommodated? I've got Ndebele friends. They feel so isolated. But
Okay, all right, but handizvozvo esipomwe ndevele, like let's say vakaunza even artist wo mandevele wacho hazvipi. Chero, I know it's in South Africa, Dialogue Kids, so that at least you fit in a way. And we are really sure it's not a tribalistic thing, but it's just something which they can consider. It can pull more crowd. Of course. That's my own point, Sis Mary. Of course. Wow. Thank you very much, my sister. Thank you. Thank you. Yeah, thank Bye. you. At least. Hello, dear. Hello. Yes, Murise. I'm okay, and how are you? I'm good. Is there any chance of actually speaking about my observations as well? Yes, that's why you are here, my brother. You need to speak your mind. Okay. Right. I've been to the Zimfest quite a lot, and usually what I do is I pick up my VIP tickets. But of late, what I've noted is the standards down there in the VIP is not actually progressing well, because you run out of beer, you run out of any drinks, and on top of that, the queues are quite long as well. And there's only one saving point for the VIPs as well. And it's quite, we love the atmosphere, we love the place, we love everything about it, but that's really frustrating. Even the food stuff part of it, you find that there's only one stall for the food, and sometimes it's not even nicer to queue for that food. By the time we actually finish queuing for the food, it's all gone cold as well. Yeah, true. So last year, the previous year was better, but last year really it blew me out what we called VIP, and it was VIP by actually getting next to the stage, but the service was completely zero. Okay. The food and the beer. What frustrated me was when we got there, the people were still setting up for the VIP bar, honestly, and it seemed as if people were not quite so sure what they were doing. There was no ice, there was nothing which you could actually get there, which are some of those things which frustrate us, because we know we want to promote, we want to actually work with people actually buying from the bar there, because we can't bring in any of our drinks. It would be nicer then to find that the standard is there inside. Some places like the Zimfest, if we compare, if you want to go in there, and there are several bars as well, and there's several facilities if you want to buy with a bucket. Last time when we were in this other venue, can't remember the venue, just in London, you were able to actually buy your bucket. They put ice of the drinks in there, and you go and sit down with your six packs or whatever inside the bucket. But this time there was nothing like that. You've got to buy one drink, and we miss artists, because you've got to go in queue for a drink. Yeah, sure. And then by the time you get back to the stage, your favorite artist or the artist who was playing is gone. And it's so frustrating as well, because you'll be thirsty and you'll be wanting to get into that atmosphere of actually enjoying as well. Okay, right. As a customer, that is a paying customer, how do you think they should improve that service? Tell us what you think. What I think should actually be very helpful. I know sometimes it's about bidding for the people to actually be there in the VIP. At least if they give 2 or 3 people to actually provide the bar, or if that person who's providing the bar is won the tender to provide the bar, if they could actually, I know it's about personnel management, and also having not to pay so many people to actually gain as well your interest as well. But if they could actually open about 3 spots as well, 2 or 3 spots as well. If they do open those spots as well, at least it lengthens, it kind of like shortens the queue to get there. And again, you know what? We always want it to be hot, and last day it was hot. So please, if somebody can actually have the fridge. Beer is always nice when it's cold. There didn't seem to be any fridge there, and it was as good as actually picking it up from anywhere. And also, ice is not all that expensive. If you're gonna actually say that we're gonna pay that VIP money and you're gonna provide that experience for people, pick up my £1, my £80 ice, so that at least they will be there. And my buckets. My drink buckets. People, we come from Zim. We always prefer that style of actually, if I'm going to buy, I'll go once at the bar, and then I come up with my bucket with all the drinks, with the champagne, with all the drinks, and sit on a table as well. That's okay. Allow people to do that. Allow people to splash the money if they've got the money to buy the whole bucket or to buy the whole pack, and go and sit down. Because once you are there at the table, with the security of actually having gone inside there, is that I can go at the stand and dance and come back and still find my beer there.
The other part is that food-wise as well, it's appreciated. I know, like I said earlier on, if somebody has won the tender, open 2 or so spots to actually save there as well. So that would be actually kind of nice. Other than that, the whole VIP queue would be actually queuing for just one food, just one food saving point. That, even in weddings, even in funerals, now we've planned that open 3 or 4 stations, and then everything will actually go quicker as well into that. So those are the kind of things really I'm very passionate about, because we go there to actually have fun. And we go there to actually, meet our own people and have our own things as well, which is quite nice as well. Wow. Thank you, brother. Thank you very much. I hope they are noting everything. I see them in the comment section. I hope they are listening to what you're saying. Thank you very much for your input. Okay, thank you. Right. Guys, do we have anybody else achiri kuda kutaura something chaanofungawo kuti ari kuda kuti ataure? Tine something, anyone here ari kuda kutaurawo something kuti vawedzere pakati kana kuti pakati? And I think the brother wataura vane point, and ndiri host zvangu zvakare futi pano pashow iyi, but I think vane ndikiriwo point yekuti ku-VIP chokwadi kana kukaita one store, meaning to say kuti VIP yese kana ine vanhu 700 vari kunotenga kumunhu 1. So imagine the queue, guys. Even vari kubika vachiona, imagine. So I think maybe 2, 3 stores people can, choose where to go and buy food. Still, and some I don't know kana variko vanosara havo nechikafu chavo, but normally ku Zimfest kana vanhu vakuenda vanhu vanotsvaga chikafu chinzi chapera kwese. So actually zvikuru kuti zvinenge zvichingoitawo zvakangoitawo mwe kakadaro pataurwa nyaya yemaeyes. So vari kubika makateerera handiti, there is the tip there. Tenga eyes 80 pounds, 80 quid iri kutaurwa apa. Handimona 80p. Tenga eyes 80p iri kutaurwa apa, and tidzi eyes dzakawanda idzi handika ngapave nedifference pastand pako. Zvinodedza vanhu because vanotya kuti totenga eyes kutoisa doro redu riya riya eyes, because doro rinenge risingatonhori. Remember pane pakawandiwa chero vakaita mafiriji mangani ringatonhora sei doro iri panotonetsa. Maybe vanowana doro rinotonhora ndeveSunday notinengera vataSaturday yese riri mufiriji, but veSaturday. Saka iwe ukauya manje nemaeyes ako opo kutotsvaga zifiriji rekuzadza maeyes ako kudai, otengesa firiji yako, atenga uchimupa eyes, atenga sadza womupawo eyes, atenga sadza womupa eyes, oisa mubhaketi. Come on, unokurumidza kuita mari, and ndangokupai iwe ipapapo unokurumidza kuita mari. Then pana abvunzwa kuti this year kune mabuses from a few picking points. Ariko mabuses, they are there. Ndimaona they are there. So ndizvo here, pane zvimwe here guys toda kuti tipedze tienderere mberi? Zviripo here zvimwe zvamuri kuda kuti tingataura nezvazvo? Zviripo here kana kuti mataura zvitemo zvenyu zvese? Varipo vari kuda kugadzirisa? Mogadzirisa nhaika. Batsi zvinhu zvofamba negwara rakanaka, zvinhu zvoita nemazvo, kuti tisawane manegatives akawanda. Handitika at least manegatives hazviite kuti ufadze munhu wese, anowanikwa zvawo manegatives 10% ichatouya nemanegatives because haufadze munhu wese hazviite, asiwo 90% ngairumbidze kuti aiwa isusu takanakirwa, aiwa isusu takafara, aiwa isusu takadzoka nevana vedu zvakangonaka. Handimona, then itosiyawo room yaka 10% aka, nekuti ungambofadzi munhu wese. It can't happen kuti ungafadza munhu wese, hazviiti. Handimona. So kana pasisina, I hope ndizvozvo guys. The link is there in your comment section. Andika, please just click in on the link wotenga ticket rako. Keep your ticket pari safe. Kana uine mafoni tu isa barcode uko, isa futi uko kodi kuti atugara wakachengeta ticket in case one phone ikarasika une ticket rako pamwe paunenge unaro. Andika, chengeredzai matiketi enyu, vasati vatenga matickets. This is the time for you to buy the tickets. Andika, achiri ne price kwayo, because pamberapo akazokwira matickets anenge akuzoti dhure. Andika, saka tengai matickets enyu, link riripo. Kana usiri kukwanisa, come to my WhatsApp. Andika, ndokupa link ipapo. Let's say hausikwanisa kutora apa, unogona kuya. My WhatsApp is always open and waiting for you guys. You can bring in the link. You can come to my inbox, I give you the link. Wotenga ticket rako, kana tuchengeta link rako, kana waita mari yako, wotenga ticket rako, wobana ticket rako. Andika, ndati chikafu tinenge chiriko chisa nyama, tinenge tinayo chaiyo chisa nyama ipeni pa Joni. Handisi yangu yekunongo yakaita sei kuti ndeye magrilla here, isitoziva yemazimbe nomoto inenge iri ti. Andika, tuchakanaka twacho itwotwo tunenge turi ti.
anditimaona aisisi tine chedu chikafu chimwe chinobuda nepakona apo chinodiwa so handimaona neteam SA because team SA yakadira tuta kuenda mabhasi chaiko makosi nache nemabhasi chaiwo takaenda nditika you get to meet new people, you get to meet your other family. Anditi ifamily yedu kai yakagarawo yakauya kuno kudhara vamwe vedu muchizivana zvanemo muchidini zana make friends anditika saka ticharamba tichingotaura nezvazvo kusvikira tasvika paday reZimfest anditika zvakare ndisati ndadonha kune imwe yandakaisa vari kutsvaga mafare kuenda izvo so kune inonzi I think yapangoibatanidza ndichazoitaura nezvayo iri yega show iyoyo ndichazoyashara nayo iri yega show iyoyo anditika ndichauya nayo ndakazvimiririra iri yakazvimirira ndikabatanidza pandinenge ndaita injustice because varidzi vayo vanenge vakamirira kuionawo ichiitigwa live yayo yega saka ndichazoya nayo. So guys, thank you very much anditika kana vari kuda kuadvertisirwa vari muUK handiti tatotanga basa so vari kuda kuadvertisirwa please dibatei we do the business tinoadvertise anditika kumapati kwenyu ndakatoona magiga angu ndakuzainwe guru ndakatoona magiga angu emababy shower kitchen ndio emusamo ndakudza iwani makandudza zvoku ine yemaiti tiri kuenda inonzi chii osada kudza aisiyo saka isiyo ndine magiga ndakatokatadzara saka you want an MC kumapati uku guys I'm peseni nditoripo zvokutodaro chimboti paini kana muone kuti tinodhisha chii kumakitchen party kumababy shower uku handitika kana kumabachelorette futi party uku ndombukanga mati varume vakapfeka hatitarisi tongoya kuhoita basa sebasa handitika saka if you want tiripo munotibata tinouya toita basa handitika so guys musaenda tikudzoka izvozvi tine nyaya dzatinadzo pano tungodropa ndobva ndadzoka so don't go anyway, stay tuned.